Tirori. Yes. Ndinetwa Sylvester Tafumane, ndiri mutori wenhau Xfly Media TV. Okay. Vanga vati ndikafonera imimi ndinogona kubatsirika nenyaya yerufu rwaachaora. Okay. Kwakadii ikoko? Kuno kuti vapenyu zvedu. Aiwa, tinoziva kuti mazuva ano muri panguva yakaoma chaizvo. Chokwadi zvinhu hazvina kumira zvakanaka kuno kwatiri kuno. Imimi muri kunharaunda iyo yakashayikwa sabhuku iyi? Ichokwadi, ndini kansela wekuward 19. Iward 19? Sabhuku vakashaya, vanonzi sabhuku Chimana Chaora. Chimana Chaora. Nematambudziko tiri kunzwa kuti vakawanikwa nhasi masikati. Ndizvozvo vawanikwa nhasi. Tachikumbirawo kutaura nemungotipawo update yekuti zvakamira sei paground kuti zivise ruzhinji rweZimbabwe, nekuti chiri kuzoitika nechekuti vanhu vanozotaura nepavo, saka tine chiziva kuti tikataura neutungamiri sevatori venhau tinokwanisa kuwana chokwadi chizere chinozokansela manyepo anezvinge akutaurwa nevanhu. Okay. Tinotenda. Mungatanga nekuti taurira zita renyu rizere uye nekuti muri mubato muri mune chigaro chipi kunze kwekuve kansela? Zita rangu ndinoitwa Samson Kamu. Ward kansela kuward 19 kune Gomo ikoko. Zvekare mumusangano wedu weZANU-PF ndiri treasurer padistrict level. Mumutowa district. Tinotenda. Mungave neukama here nanhingirikini nasabhuku vakashaya? Sabhuku ndikavaona nditezvara ndokwandikaroora ini. Inga rufu rwemumba chairo nematambudziko baba. Aiwa, matambudziko ndoaya atasangana nawo. Vazowanikwa sei nhasi? Kuwanikwa kwazvaita mushure mekunge mapurisa, chekutanga tinotenda mutungamiri wenyika president nekutibatsira nekudeploya mapurisa vemutemo wakawanda kutibatsiridza kutsvaga mhandu dzinova dzatekeshera muguru wedistrict rose, vachipfuudza upenyu hwevanhu zvisina tsarukano, vachiuraya nekutema nezvinhu zvinotarisirwa kuti matemo, nyangwe zvinhu zviri shapu zvisati zvaakuzivikanwa kuti zvii zvavaishandisa pakuuraya vanhu ivavo. So tiri kutenda zvikuru kuti padeployment yakaitwa tine vanhu vari kutenderera masango mese, mazara mauto, mazarawo mapurisa, vachishandisawo zvemuchadenga zvinovabatsiridzawo kuti tigone kubata mhandu dzatekeshera muguru wedistrict. So zvinova zvaburitsa nhau yatasangana nayo muzuva ranhasi yekufa kwaMr Sabhuku vaChimana, vanova vazowanikwa vakafa vakaiswa mugomo parurare muzuva ranhasi. Ndo chiitiko chatasangana nacho. Vawanikwa sei? Vawanikwa nemapurisa here kana kuti nevanhu vemunharaunda yavanga vagere? Ndinotarisira kuti pane vasungwa vakasungwa vari kufungidzirwa kuti vane chekuita nekufa kwavaChimana. Saka mukuita tsvagurudzo ndo vakaferefetwa nemapurisa kusvika vataura kuti vakanoisa mutumbi uyu mumvura munova dhemu pamakombe. Zvinova izvo pavakanoratidza mapurisa panzvimbo iyoyo, mapurisa vakavata vakachengetedza nharaunda yose iyoyo kuti vachishedzawo masea divers vane unyanzvi nekushanda nemvura. So kuedza kwanhasi vanhu vachionawo chiitiko ichi, vazouya vachida kuona kuti zvechokwadi vakamirira kuuya kwemasea diver. Tine mumwewo mwana womusha anga nembwa dzanga afamba nadzo kuarea ikoko, dzinova ndidzo dzazosvika kuona munhu iyeyo pakatsakatikira munhu nekuda kwekuti mbapa ane mweya munhu anga atoshata. Saka ndidzo dzava nehwema hwaita kuti vanhu vazotendeuka kutarisa kuti imbwa
dziri kumbodei kwadziri kurumana kumiruko ndo kuwanika kwazoitwa mutumbi, asi wanga usiri mvura sekutaura kwaitwa vatinofungidzira kuti ndo masuspects. Pamasuspect avo tinonzwa kuti pane vana vemunin'ina waSabhuku kana kuti mukoma waSabhuku. Ichokwadi, ndibaba nevana nemhuri yavo. Vana ava mazita avo muri kuaziva here kansela, mazita avo zvizere ivo vakasungwa masuspect acho iwani? Ndiri kuziva kuti akambobuda asi handina kunge ndakwanisa kuawana zvangu kubva pavakasungwa. Pana anonzi Kero Chaora. Iye ari kunzi akaonekwa neshangu dzemufi dzemushakabvu nefoni yemushakabvu. Ndo zvakazoita kuti ave suspect number 1. Ichokwadi. Saka Kero Chaora akaita basa iri nani? Kero Chaora vakasungwa navo pamwe chete anosanganisira Ignatius Bvumbe. Ignatius Bvumbe. Kukatorwawo zvekare mamwe masuspects maviri anoitwa Chemika Muzava. Chemika Muzava naBvumbe Mandeya. Bvumbe Mandeya. Kuma indications vauya vese here kana kuti kwauyiwa nemumwe chete, uye auyiwa naye kana ari mumwe chete ndiani auya? Vauya vese vakadaro kusimba. Ichokwadi. Mapurisa vachiitawo basa ravo rekuongorora kuti mhosva iri papi, vachiita tsvagurudzo. Saka tisingazive kuti kumashure zvii zvavaburisa, sezvo variwo mazvikokota vemutemo. Takangomirira kunzwa kwavari kuti tizoziviswa zviri pamutemo kuti mamiriro azvo akaita sei. Sokuziva kwenyu imimi nekuti mune ukama huripo ndaatezvara venyu, pane here nhoroondo yekuti Kero nevamwe ava vakanga vaine daka naChaora? Kwete, handifunge sekudaro. Asi zvekuti Kero tagara tichiziva kuti agara ari muparanzvongo, munhu mupari wemhosva dzakasiyana, akambobva haana nguva refu abva kujeri akazochipara imwe zvekare mhosva iyo inova yakaramba zvekare ikasava nehombowo akakwanisa kubuditswa. Saka iyi yamhosva yetatu sekumuziva kwandinomuita kuti mupari wemhosva munharaunda yatinogara. Dzimwe dzakambomusungisa dzakanangana nekuponda vanhu here kana kuti dziri dzei? Dzakamusungisa dzanga dziri dzekuba. Yekuti akamboba mbudzi vakanofusira kusango musoro wembudzi, abatwa nemapurisa vakaenda zvekare kusini ikoko kukanoonekwa musoro wembudzi netambo yembudzi zvinova zvakamugarisa mujere. Then adzoka vakazoba zvekare foja yemumwe murimi yemunin'ina wake waakabira foja iyoyo. Zvinova munin'ina uyu vakasungwa nemumwe wake, iye akazoramba achiti haana kunge vakasiya vapisa bhaundi racho, iye akaramba kuti handina kuita chiitiko chakafanana neichocho. Zvinova mumwe wake akabvuma, pari zvino atori maoko emapurisa ari kupika, iye akabva aburitswawo kunze kuti haana mhaka, zvinova zvazokonzera kuti azopara mhosva yatasangana nayo muzvara nhasi. Pane akamupinza mujere akagara kwenguva yakadii? Akagara mwedzi mitatu. Saka pavakabatwa vaine foni nebhutsu dzemufi dzaSabhuku Chaora, vakati vazvowana kupi pakutanga? Ivo sekutaura kwavo vaiti vakanhonga zvinhu izvi. Saka mushure mekubvunzurudzwa vatorwa nemapurisa, pakazova nehumbo zvatinova zvatiri kutarisira muzvara nhasi kuti ndivo vakaparedza mweya wemunhu, nekuti vakafamba nemapurisa vachiuya vachiti munhu takamusiyira pano panova pakaitika chiitiko ichi.
vachitaura zvokuti vanga vatumwa nababa munini wababa wavo kuti vaite mabasa akafanana neiwayo. Auraye mumwe wavo futi. Ichokwadi. Vachizvibvuma paive nereward here yekunzi kana mavauraya vachaora tichakupai chakati? Izvo zvinenge zvisina kumbowo, tinenge takutoda kuti kufamba kwenyaya ichifefetwa ndo panogona kuzobudisa chokwadi kuti zvechokwadi vanga vatumwa here kana kuti vakazviita mauni kana kuti zvanga zviri mavari zvagara zviri mavari. Alright, mutumbi wazotorwa nguva inhasi nemapurisa? Kuma 5 zuva rovira. Muzuva ichokwadi. Saka kubva pakashayika sabhuku chaora musi wa25 tichienda kumberi, vanhu vanga vasina pfungidziro here kuti enimo zvitsva ari pawanted list ane chekuita nerufu rwasabhuku chaora? Sekutanga vanhu vanga vane tarisiro naizvozvo, asi nekuda kwekuti tine mwana wemushakabvu anga akaheka foni yababa vake, inova akasara achishandisa foni, meseji yavakasenda yakazonopinda mufoni yemwanasikana wemushakabvu, mobile tracker iyai. Inova zvakazoita kuti vatsvage kuti foni iri kutoshanda iri papi, vabvisa laini vachiisa rimwe. Zvinova zvakazotsvagurudzwa kusvika vanhu vakazonobatwa vari kuchiwe. Zvikureva kuti pakaiswa laini itsva rakabva raripota kufoni yemwanasikana wavo kuti paiswa laini ranhingi iri. Ichokwadi. Ndo pakazoita kuti vanhu vachitsvagwa ndobva vachiwanikwa vane zvinhu izvozvo, foni yacho. Saka mukutsanangudza ndo pavaitaura kuti vazvinhonga, vachitorwa nemapurisa, vachivhunzurudzwa kusvika vazobuda pachena kuti aiwa zvechokwadi tisu takauraya munhu. Kana vakanga vazvinhonga, takungotaurawo hedu senyaya, kana vakanga vazvinhonga vakanga vazviratidza ani kuti munhu uya watiri kutsvaga zvinhu zvake zvatawana ndezvizvi? Zvinhu zvanga zvakatopfekwa, zvakatoratidza munhu, nokuti foni yanga toiswa laini, bhutsu dzitori kugumbu, kuratidza kuti munhu ngasitori nahanya. Saka zviri kuzasiya vanhu vari papi muwadhi menyu, muwadhi 19, iri nguva zvekare iri kuti kwakazara mauto, kwakazara mapurisa nemaCID vachifambira nyaya dzekupondwa kuri kuitwa vanhu muguruve, ende ava vana vobva vaita zvimwachetezvi. Tingati vari pamwachete here kana matraces acho akafanana nezvinoitwa naenimo ari kutsvagwa futi nemapurisa? Ndinoona vasiri pamwe chete, vasina chekuita naenimo, asi tisingazive kuburikidza nekuti vanhu vapara mhosva ava tikavatarisa tingangoti ndevana soko, ende animals zvekare ndisoko wafuanaka zvekare. Saka tingangoti ndivene vacho varidzi veguruve. Vaterekera muchangotibata tina kansela kamu vekuward 19 kunova ndo kwakawanikwa sabhuku chaora vakashayikwa musi weChristmas vazowanikwa nhasi vari pedyo nedhamu zvanga tichitanga tichirondedzerwa nakansela. Tiri kupfuurira mberi nekuti tipedzise hurukuro inei. Manga muri kutaura zvemitupo yavanoyera kuti yakafanana? Ichokwadi. Muchitaura kuti ndo varidzi venharaunda yeguruve kana zvichitaurwa munhoroondo yemadzinza? Ichokwadi. Vese vari kuita chiitiko vaita zviitiko izvi kubva kuna zvitsva neivava ndo varidzi vacho vatingati neveguruve naura kwatiri kuita. Saka tingangoti vanhu ava chatinoziva ukama hwavo nekuti chivavo nedzinza ravo. Zvino zvakadai zvichiitika, venyika dzimu, vemasvikiro, magombwe edunhu ati ambokonsautwa here kuti kochapinda muvana chii chiri kuitwa nana Mukanya? Tina mambo tine masabhuku tungamiri kumashure, kubva kunhau yekuurawa kwakaitwa vamwe kumashure, kumasvikiro kwakaendwa kukanoitwa zvaidiwa, zvakanopeterwa naHeadman Kazunga. Vakabatana nemasabhuku ose ward 19
pamwe chete vakanorara kumasvikiro vachitsvagurudza kuti ungave mweya hwai wapinda mukati memusha uri kupedza vanhu mukati menzvimbo yavo. Zvinova izvo zvavabatsiridza nekuti masvikiro vachipromisawo ivo kuti aiwa vachafamba pamwe chete nemapurisa nemasoja mweya iwoyo kuti vakapara zvinhu izvi, vakapara mhosva idzi vagone kubatwa nekukasika. Kumasvikiro kwakaenda nechokwadi. Saka taurai itarisiro yedu kuti zvechokwadi kana taitawo zvechivanhu tatarisa nawo zvino nekuti tine vanoitawo zvechiprofita vagonewo kupindirawo panguva ino taremerwa, nokuti tiri kunzwa kuti vanhu vazhinji vari kuita izvozvo vari kushandisa mishonga, vari kuita zvemishonga. Vamwe vari kuwanikwa vane madumwa ari muchiuno. Saka tiri kuti isusu mushonga haugone kurwisana nyangwe nen'anga. Saka ishuviro yedu kuti tigone kutiwo maprofita vauye, vanhu vatibatsirewo vakaita saana Makandiwa, vana Magaya vagone kupinda pakati pedu vatiudzewo kuti vanhu vakafanana nevava vangabatwe sei, tifambewo zvekare namweya mutsvene tinotouda pakati pedu kuti tigone kuyambuka. Naika chokwadi. Aiwa, sekuti tiri kuita hurukuro paTV, paSly Media TV panozikanwa nevazhinji. Mashoko enyu echikumbiro chenyu kansela Kamu anosvika kwavari, tozonzwa kuti ivo vanoitawo action ipi. Chinotishamisawo ndechekuti vanhu vese vava vanonzi number 1 panoitika zviitiko zvinoshayika vanhu chero muno muguta mavanogara vanonyarara kuti zii. Hatizive kuti sei zvichidaro vanotanga vanomirira kutanga kuingwa here kana kuti vave chibetsero muZimbabwe yakasununguka inenge ichinziyo kune freedom of worship, vari kubvumirwa kunamata pane mutungamiri wenyika mukati menyika ine Zimbabwe. Asi kana pasvika panguva yakadai havaburikire, asi vachiti vamaprofita akapenga. Ichokwadi. Ndinoona vanhu semaprofita atinavo munyika medu vanoona zvemberi zvichaitika vachizvipatsanura. Saka zviri nhasi dambudziko ratiwira nhasi itarisiro yedu zvekare kuti vange vari pakati pedu kutibatsiridza kuti tizive kuti zvechokwadi, nokuti kuti iye munhu ange achinzi muprofita anenge akatopiwa nyembe dzacho dzekuita basa iroro. Kana ari masvikiro vane nyembe dzavakatopiwa dzekuita basa iroro. Saka ndaichuvirawo kuti semutungamiri wenyika kuti vazive kuti vanhu vane chivimbo nekushanda nemutungamiri wenyika, vane maspiritual eye spectacles, vana maprofita ari pakati pedu vosanganiswa vose nevezimhondoro, maprofita, n'anga voya pamwe chete. President totarisira kuti munhu achataura chokwadi ngaave ndiye muprofita wenyika achamirira nyika ino. Zvaitwawo chinyakare nasekuru vedu Kaguvi naambuya nehanda. Vaitipa direction, vaitipa hwaro yekwatinobva nekwatinoenda. Zvino zvanhasi zvasiyana. Saka itarisiro yedu kuti vaunganidzwe, tisangova nemaprofita nje asina rubatsiro, vanhu vachichema nekutambudzika. Ndinofunga zvino zviri nyore kuti zviitike nekuti kwane bandiko rakunzi Pastors for ED. Ichokwadi. Bandiko tinoshuvira kuti richatibatsira zvakanyanya kuti tigone kuziva kuno kuguruve vanhu havasina kugadzikana, vanhu havacharari mudzimba, baba naamai nevaroora vakuchivata muimba imwe chete nevana zvese. Munozviziva kana munhu akavata kune zvinoitika, munhu anorotomoka, zvakawanda zvinoitika kutsi kwehope. Saka izvozvi vanhu havasina kugadzikana. Panguva ino yatiri vanhu vakuvata imba imwe chete, vamwe vakuchirara kumabhaundi, kumashedhi vakaungana sezvekunzi tiri munguva yehondo. Hatitarisira kunge zvichidaro, totarisira kuti munhu asununguke sekusunungurwa kwakaitwa nyika kubva muna 1980. Saka iye zvinezvi pane here pakutsvagwa kuri kuitwa enimo zvitsva, pane here atingati manemesis kana kuti pavanoti abva panapa manje manje zvati zvambowanikwa kubva kuuya kwakaita imbwa, herikopta, masoja, maCID nemapurisa? Tarisiro yedu ndeyekuti zviripo
vakomana zvechokwadi vari mubishi kuita basa irori, asi semutemo wenyika ibasa redu zvekare kuchengetedza secret yavo zvakadzama matsvagiro avanenge vachiita matsotsi waya. Tikazviburisa pachena zvinopa mukana zvekare kune mhandu dzedu kuti dzaakuziva step yekutora, asi zvaapadanho repamusoro soro zvekuti tikutarisira kuti chero musi chero nguva, nokuti tiri kuona kuti pane zvaimprova, nokuti kubva pawedzerwa mauto nemapurisa makesisi iwayo ekuchekwa kwevanhu ndiri kuona seari kumboti dzikirei pari zvinozvi. Tinonzwawo zvekare kuti ichokwadi here chiri kutaurwa masocial media imo nemawhatsapp group kuti ambuya vake iye Animal Zvitsva munhu anoita zvemushonga ari kutarisirwa kunzi angangova ari kubatsirana naAnimal. Pane chokwadi here chamungazivawo panyaya iyoyo? Hapo handina chokwadi izvo tingaziise mumaoko emapurisa. Ndakambonzonzi vakamboshedzawo semhuri kumapurisa kuti vataurewo zvavanoziva, saka information iyoyo munogona kuiwana kuburikidza nekumapurisa kuti zvii zvavakatsanangura nekuzivisa mapurisa. WhatsApp ichokwadi vanhu vanotaura, asi toziva vazhinji vanotaura kwavasina kuswera, nokuti mutemo wenyika chaiwo mukaona chinhu chaburitswa chinenge chaane umbowo. Saka kana zvisati zvaane umbowo tenge tichitaura kuti vanhu vari kutaura zvisirizvo zvakatarisirwa. Mashoko enyu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe, takanangana nekuwanikwa kwaitwa sabhuku uye nekuchenjedza vanhu marenge nekushayikwa kwaAnimal Zvitsva. Ndiri kuti inini mashoko angu tiri kurwadziwa zvakanyanyisa nekufa kwasabhuku Chaora. Dunhu rose seGurwe district nenyika yose tiri kuchema pamwe chete takabatana tichirwadziwa zvikurusa kuti chitiko chakadai hatisati tabvira takazvoona kubva tichikura tichirarama. Saka tinoti vemutemo, vemasvikiro, vemachechi tibatane, tive nechisungo chimwe chete, tibate mhandu yapinda pakati pedu, nyika iende mberi sepakutanga. Tiri kurwadziwa zvikuru sei. Vasiya vana vanga ndichipedzisa hurukuro yedu nemhuri yakakura zvakadii? Ndinoona sekuti vanga vari baba vemhuri, nokuti ndivo vanga vari baba vasara mudunhu. Vana vakati wandei vasara. Handingagone hangu kusanangura kuti vana vangani, asi vanga vari baba vane mhuri yakati kurei pakutaura kudai. Tinotenda. Dhamu ravawanikwa riri pedyo nedhamu ravawanikwa rinonzi chii? Pane dhemu rinonzi repaambush repamakombe. Oho, ambush. Panonzi pachikomo cheambush chinova icho chaimbogara mauto munguva dzehondo. Saka kune dhemu ripaseri papo pamakombe. Mhiri kwedhemu iroro ndopavawanikwa vakaiswa muchikomo ichocho. Aiwa, tinotenda kansela kamune hurukuro yamatipa neupdate yamatipa inova iri first hand information yezvanga zvichiitika paground, uye kubva musi washayikwa vachaora kusvika nhasi uno vazitakurwa nemapurisa mutumbo wavo wawanikwa nhasi masikati. Maita basa. Tinotenda. Maita basa, muitirwe zvakanaka panguva ino. Mwari akuchengetei. Zvakanaka. Tatenda. Muri yeZimbabwe ndikansela Kamu ndakachitaura navo vachitipa update yerufu rwasabhuku Chaora vakashayikwa musi wa25 vachibva vazowanikwa nhasi uno masikati musi wa31. Sira kuti panga pane almost 6 days vasati vawanikwa, vazowanikwa mutumbi wavo washata. Mapurisa akazouya vakazotakura mutumbi nhasi uno. Chamba chikupai maupdates pano paSly Media TV. Tikupfuurira mberi tapedza kutaura nakansela apo. Iye zvinezvi regai titaure nemumwe wevamwe aswera ari padhamu ipapo anga achiona zvichiitika, asi hatisi kukupai zita rake nekuda kwemamiriro akaita situation iri kuGuruve, nekuda kwekuti vamwe vari kutya kuti kana vachinge vaita
vaita mainterviews nemedia vanozopedzisira vazoteerwa vakabatwa vakaurawa. Asi tine chivimbo chokuti vachatipa update yezvaswera zvichiitika uye nepazvakatangira. Tiri kutaura nezverufu rwavachaora avo vakashaya kuguruve kuward 19 kubakasa musi wa 25 December vachibva vazowanikwa musi wa 31 December vasisiri pakati pedu. Mweya wavo waganhurwa zvichiratidza kuti vakapondwa nevana vehukama vari vana vevanin'ina vavo kana kuti vakoma vavo. Toda kuti tirambe chinzwa zvizere. Iye zvinezve regai titange nekunzwa zita remushakabvu rizere kubva kuna mukoma vandiri kutaura navo pano paFly Media TV. Mukoma, mungatizivise zita rizere raSabhuku mushakabvu? Baba wanzi Chimana John Chaura. Zita rakira sana. Vakanga vashayikwa rini? 25 December. Musi weChristmas. Tobva tabva ipapo apo chii chakazoitika kuti vanhu vachizotanga kuchivatsvaga? Yakaitika ndekuti musi 25 December vashayika wakafuma kuseni vasingawanike kumba. Saka ipapo ndopakatanga kutsvaga vanhu vachitsvaga vanhu mumaraini vachiti vaifungidzira kuti imwe nguva vachakasira kuvawana. Saka zuva ra26 vakatsvaga zuva rese vakavashaya. 27 vakatsvaga zuva rese vakavashaya. Zvadaro pane mwana wemukoma wavo akawanikwa aine wachi yavo tochi foni nebhutsu dzavo zvakawanikwa inazo. Saka izvozvo ndizvo zvakazoita kuti azotanga kusaspecta kuti ndiani chekuita nekufa kwababa wake. Iye achitanga kubvunzwa aiti akazviwana kupi? Aiti ndakanhonga. Saka ndivo vakazotorwa ndopavakazochitorwa nemapurisa? Ndopavakatorwa nemapurisa vaisa mumaoko mumapurisa. Apa vakatoendeswa kumapurisa kwazvo, kwete kuti mapurisa ndiwo akangoripotwa kuti nemasuspect kuno vanhu vakatanga vavabata ivo? Vakatobatwa vakatoendeswa kumapurisa. Izvi zvekuvabata zvakaitika musi wechingana apa? Tiri kuziva kuti vakashayikwa musi wa 25, 26 vanhu vaitsvaga. Tonga musi wa 27. Ndopa vakabatwa vaendeswa kumapurisa, asi vakatombotanga kuramba futi vachiramba kuti hapana chatinoziva. Hapana chatinoziva zvinhu zvakaita zvekunhonga. Zvekuti pavanhu pavakanga vachitsvaga Ningirikini Sabhuku vachivatsvaga, naivo vaitobatsirawo kutsvagawo? Mumwe anga ari kune imwe area musi munharaunda imomo, zvekuti pakaitika chiitiko chakatoita zvekutouya musi wa 25 wacho. Aigara kunoitwa kuchiwa kusaiti kwaMudhindo uku kwaanogara. Saka akatoita zvekuuya apedza kuita chiitiko chechi ndibva adzokera. Mumwe chete akasara ndiye mwana wababa mudiki? Mumwe akasara uyu ndiye akasara, ndiye akazi ndiwo mueria mumwe chete, anogara mueria mumwe chete naSabhuku ivavo. Ukama hwavo naSabhuku wakamira sei? Ukama hwavo uyuyu pane hwani mwana wemukoma waSabhuku. Pane vakomana vatakaona vakasungwa vaiva vakaiswa murori. Vese vane ukama naSabhuku, asi umwe wacho ndingasaziva kuti ukama hwavo wakamira sei, asi ndanzwa kuti vane ukama. Newo kwaMudhindo futi? Iyeyo kwaMudhindo, iyeyo mwana wemukoma. Mwana wemukoma. Uyu zvekare ariko kuarea kwavo ikokoko mwana wemumwe mukoma futi? Anifanirwa ari mwana wemukoma nekuti irudzi rimwe chete, ifemiri imwe chete. Ifemiri imwe chete. Mungadaro muine mazita avo here Ningirikini mukoma? Mumwe wacho pane wokutanga anoitwa Kero Chaora. Kero Chaora. Alright. Mumwe wacho anoitwa Konimani Muzawa. Ndiye kwanogara kwaMudhindo?
Konman. Ndiari ku area kwaigara Sabhuku. Kwaigara Sabhuku. Area ipi iyoyo? Kunoitwa kuKazunga. Kukazunga. Negomo area ku ward 19. Alright. Saka tuchizobva ipapo vazoiswa mumaoko emapurisa, zvakazofamba sei kubva ipapo? Vanhu vakamira kuita search here kana kuti vanhu vakaramba vachingotsvaga munharaunda? Zvakafamba sei? Vanhu vatorwa nemapurisa? Pane mumwe aitwa bvumbi futi pautatu hwavo. Mumwe wacho anoitwa bvumbi. Akasungwawo futi? Akasungwa futi natsano wakero wacho. Tsano wakero wacho mwana mudiki zita rake ndingasariziwa. Saka vese vari 4 vari mumaoko emapurisa? Mati? Vese vari 4 vari mumaoko emapurisa? So pakubatwa kwavakaitwa nemavillagers ndo vakabatwa vese vari 4 reka kuti vakatanga kudurana? Vakabatwa vatatu. Mumwe wacho akazoita kutaurwa nevamwe vacho kuti akanga aripo. But namba yacho iri kunzi E5. Saka umwe wacho atangoenda muziva kuti ndiana ataurwa ipapo. Saka ndifunga achazobudisa zita rake nekufamba kunguva. Asi akatobatwa here kuti achiri on the run? Asi pane vamwe asati abatwa. Saka kubva musi wavazoendeswa kumapurisa iwayo zvakazofamba sei? Ndazokuganhurirai panzira. Musi wavaendeswa kumapurisa vakabvunziwa nyaya iyi vachiramba. Saka zuva ranezuro ndopa akabvuma achiti takamurashiwa takamukanda mumvura. Ndomatauriro akaita nezuro. Muzuro musi wa30. Ndopati takamukanda mumvura. Vakatoenda kudhemo kwacho vakavaratidza mapurisa kuti takamukanda mumvura nejimba yacho yakamukandira. Saka nhasi ndopazobuda anze kuti munhu uyu mvura anonga akandwa mumvura. Ndifunga kumapurisa ikoko vane zvavakamuita futi here. Azochinja futi statement because paauya ipapo panzvimbo yaakataura iye kuti paakamuisa atombobvamira nemapurisa yacho. Ibva vazoenda achitungamirira mapurisa ekusvika kwaakaisa munhu iyoyo. Saka kubva pakawanikwa mutumbi wakazowanikwa sei? Mutumbi uyu zvavaita pane vanhu kubva kuseni kwanhasi vanga vakagarira vachiti masi drive nemapurisa vari kuuya vatori mutumbi wemumvura kutsanangura kwazvikaitwa. Saka pavanhu vanga vagara kumacheto kwedhemu ndo wasvika pakuona mutumbi uyoyo. Wanga uri kure zvakadii nedhemu? Wanga uri 30 meters. 30 to 40 meters kubva padhamu. Pasango here pasingapfuuri nevanhu pamameters iwayo kubva padhamu, zvokuti kubva musi weChristmas kusvika izvozvi zvingadai bhodhi yakaonekwa nevanhu vaipfuura uye kana nevaisecha? Kubva mukarodhi kanofamba nevanhu pangangoita zve20 meters. Kuenda pamwe pane mutumbi zvekuti wanga pasina mukana wekuti mutumbi uyo unokwanisa kuwanika nevanhu vaifamba. Muchitsanangura kuti ndiani azouona? Murume auona zita rake, panga pano vanhu vakawanda. Saka zita rake handina kunge ndazoziva. Asi murume akwanisa kunge achiona mutumbi uyo. Ndibva adaidza vamwe vanga ainawo. Auona sei? Tingati abuda pane vamwe sekugara kwanga vakaita. Abuda achienda kuresearch. Panguva iyoyo ndopakunzi paona mutumbi uyo wakarara. Saka ndibva adaidza vamwe vakachiti pane munhu akarara apa. Iye anga achiti kurara kwakaitwa. Saka vamwe pavaenda ndopaona mutumbi uyo ndo mutumbi kuchagova. Zvinonga usati washata here nemazuva iwayaya akusvika 5 days kubva musi weChristmas? Kushata wanga washata zvekuti kuputika ndokwanga zotaputika asi wanga washata. Wanga wakapfeka hembe here mutumbi uyu? Wanga wakapfeka hembe dzaakashayikwa ainadzo musi weChristmas. Ndizvozvo. Saka pauya mapurisa kubva nezuro, vanhu vava vakawanda zvakadii padhamu iri, uye dhamu iri rinonzi chini? Dhamu iri zita rinodaidzwa naro vaneriti ambushu.
vanhu vanga vanohwandu nekuti pane mavillages anokwana iyo zi6 yanga yakaungana padhamu nemamwewo asi 6 mavillage ndiyo yakatenderedza dhamu iroro yatiri kurangata kuti vanhu vazhinji vemumavillage aya vanga varipo. Pakazara vanhu. Pakazara vanhu. Vanhu vareactawo sei vachizoona vakomana ava vachiuya nemapurisa? Inyaya yekuti vanhu vachongozvitambira nekuda kwokuti vanhu vanga vari mumaoko mumapurisa vangozvigamuchirawo kuti mapurisa arega vaite vatonge vari ndivo. Asi vanhu vakashatirwa nezvakaitwa nevana. Vanhu vakabatikana but hapana chekuita manje. Chokwadi. Vemhuri yachona vanga varipo mutumbi usati watakurwa nemapurisa? Mhuri yacho vanga varipo. Varwadzisa vakomana. Vakomana varwadzisa zvisingaiti. Munhu wese anga aripo anga akabatikana. Nekuda kwokuti chitiko chacho muguru wekupondwa kwevanhu vakurumbirira vanhu vana kugadzikana, saka izvozvozvo zvatora kushungurudzwa kwavanhu vakawanda. Tingati vakomana ava vanga vaine daka here nababa mudiki vavo? Matauriro avari kuita, matauriro anga achiitwa neukama wacho vanga vachiti vanhu ava vane kusungisana kwavakamboita panguva yekutengeswa kwefoja. Mukomana uyu musungwa uyu anga achinzi akaba foja. Saka baba ava sabhuku vanganzi ane shanda mapurisa reserve waya. Saka pakusungwa kwemukomana uyu aunzi ndiye akamirira here kana kuti akamusunga. Saka vanhu vakufungira kuti ndo pane grudge yacho. But nokuonawo manje nekuchiitiko chikuiti chagara chiitika munzvimbo yeguruwe, susu tinofungidzirwa kuti vakomana vatori pabasa, but tichatonzwa kutanga mangwana kana kuswera mangwana kuti mapurisa kwacho vakabudisa anza ipi kuti vakamuurayirei, chinangwa chacho ndechei kuti vasvika pakumuuraya, pachabuda anza yakakwana. Mapurisa pasvika pasini ipapo tinoziva kuti maamuri kure nemutumbi wacho musikatenderwa kusvikawo ipapo. Mapatsi asabhuku ese anga aripo here? Mapatsi asabhuku pane vasvika vanga vachiti mapatsi ese anga aripo, asi vari kuti anga akangochekwa chekwa nebanga kumaziso nemisoro. Maziso? Maziso chete ndo maonekwa? Nyaya yaitika manje yekuti mapurisa vanhu vatanga kusvika ivavo ndo vakwanisa kunge vachiona mutumbu iyoyo. Ruzhinji racho kana veukama chaivo havana kuzopiwa mukana wekuti vazosvika pakuona mutumbu iyoyo panguva yatasvika isusu. Tiri kunzwa kuti ikoko vanhu vakatorara vari padhamu ipapo kubva pakataurwa kuti mutumbi takaukanda mudhamu imomo. Nehama dzavo dzadziripo here nemapurisa anga aripo here? Nezuro pakauya mapurisa vachiti pakauya nomukomana achiti mutumbi taukanda mumvura, ndo pakanzi mapurisa mamwe asari ipapo nevamayuthi 10 vakasarudzwa kunzi vasare vachigaridza ipapo padhamu papo, ndo pavarara kusvika nhasi mutumbi uchizosvika pakuwanikwa uri kunze kwedhemu. Zvikuru kuti vanhu vakarara havo vakagarira vachiti uchabuda mudhemu asi wazowanikwa uri kunze kwedhemu. Ichokwadi. Iye paasvika semunhu akamboratidza mapurisa kuti akakandira pana apa, azoita sei reaction yake iye? Ndaona sekuti paazouya achibva kukembi kumapurisa auya aine statement imwe yakasiyana neyane zuru. Nekuti asvika ipapa nzvimbo atopasvika akatorwa mastatement nemapurisa, inyaya yekuti mapurisa vanga vachiita nhau idzi vari parefu nevanhu nekuti vanga vasingatotendera vanhu kuti vasvike padhuze nepavari. Saka vatora mastatement vakamira panzvimbo iyoyo vazifamba vakaenda. Mukomana uyo achivatungamirira kusvika asvika pane mutumbi, kureva kuti chokwadi chokuti mutumbi uyu wanga usisiri mukati memvura azichibudisa futi nhasi.
zvichiratidza kuti havana mbobvira vauyisa mumvura here tingadaro? Hatina shuwa nekuti nzvimbo yanga achitaura iyoyo inzvimbo yakadzika zvisingaite zvekuti dai vakanga vamuisa mumvura hapana kumutorawo zvekare kwawaimita nekuti inzvimbo yakanyura zvisingaite. Saka ndaona sekuti vakasvika ipapo vaine pfungwa yekuda kumbomukanda vakachinja pfungwa nekuti nzvimbo yacho haisi nzvimbo yekuti makakanda chinhu unezokwanisa kuchitora, nzvimbo yakanyura pakadzika zvisingaiti. Saka mutumbi wazowanikwa kumanguva aine munhu uyu auwana pekutanga auona panga dziri kumapasi 12 masikati. Wazotakurwa nemapurisa here nhasi? Mapurisa autakura vazouya vakautakura kumapasi 4 manheru zuva rodoka. Tiri kuziva mazuva ano kuti kune murume ari wanted animal zvitsva. Vanhu vanga vasingafananidzire here nyaya iyi kuti munhu nokufunga akabatanidzirwa, nekuti vanhu vese vanga vangofungidzira kuti wese munhu ashayikwa muguruve ane chekuitwa neugororo kana kuti neumhondi hwaanimal zvitsva. Mashoko iwo anga asingabude. Mashoko paakatanga kutoshayika ndo mashoko yakatanga kutifamba kutonzi animal anifanira ane chekuita nekuurayiwa kwemurume, asi yakazokasira kugadzinuka nekuda kuti foni nebhutsi dze zvakakasira kuwanika zvine mwana wacho. But shoko iroro richiri kungotenderera kuti vanhu ava vanofanirwa kunge vari mubato rimwe chete kana vari mugurupu rimwe chete, nekuda kwokuti animal wacho basa raari kuita neriri kuita vakomana, nekuti mumwe wacho mukomana wacho kuchihwe kwacho ndo area kusaidhi kunogara animal wacho. Nekuti tiri kuyeuka pakashaya mhuri zhinji, vashanu vaya vekwazvitsva, vashanu ava. Mukomana uya mwana watete akashaya ari murume pavanhu pafamily yaye akataura kuti ndaona vanhu 3. Zviri kureva kuti kune kumwe kutaura kana animal ari pakati pavo haazi kufamba ega pane dzimwe dzenguva, vakana vakuita mabasa anogona kuita vari aine vamwe. Ndo chokwadi chiripo, nekuti kana mwana akasara mukati memba akaona zvese aitaura kuti ndaona mumba makapita vanhu 2. Kureva kuti shoko rakazara kuti animal uyo hatina chokwadi chokuti ari ega pabasa rake, atone vamwe vatoshanda navo. Ava vatoo masuspect futi anogona kungotungamirira pakuti vari kufambidzana sei naanimal. Ipapo shoko iroro ndo riripo. Saka mangwana kana kuswera mangwana tichabuda nechokwadi chokuti vachataura here kuti vakanga vari pamwe chete kana kuti vakasiyana pamashandiro yavo. Asi isusu nemaonero atikuita taona sekuti vakomana varagara tori basa ravo. Nekuti nguva yefoja patora mwedzi yakati wandei apa kusvika pari nhasi, kuti vazonzi ndo daka racho riripo, hatifungi kudaro. Muri kuti imi muri kufunza kuti pamwe ndo ritori basa ravo, muri kuvafananidzirawo here kana kuti kuvaplesa pane mune dzimwe nyaya dzakaitika muarea iyoyo dzekupondwa kwevanhu? Tinofungidzira kutoti pakaurayiwa vashanu vayava, tinofungidzira kuti vanofanira vanga varipo vakomana ivavo. Mapurisa paauya aenda here kunosecha kudzimba dzevakomana, vakati vakatombouya kudzimba dzevakomana kubva pavakasungwa? Kumba kwevakomana vanofanira vakatomboenda, but nhasi hanasi havana kunge vavasvika ikoko. Pakurara kwakaita vanhu kunhingirikini kudhamu, pane here veukama vakanga varipo veimba yemukomana iyeyuyu azinge achiita maindications nhasi? Vakararawo ikoko? Vakanga varipo. Vari kutoshushikanawo kuti vana vedu vakapindwa nei?
ndizvozvo ava ukama vayo vazhinji vari kubatikana nechitiko chaitika kuti nemaejizi evana vacho kuti mumwe yavayo wakavapinda chiri kumboitika pavari chokwadi. Saka pazvinoreva kuti kwakuchimirira postmortem kwapedza kuzoitwa postmortem ndo pachazochengetwa sabhuku ongu ndizvozvo chaizvo. Pane mamashoko here zvimwe zvamaona zvanga zvichiitika ikoko zvatisina kutaura kubva patatanga kutaura tese mukoma? No, hapana hapo mashoko akawanda atingade kuwedzera, asi chokwadi chiripo ndechotongoti rubatsiro ndoyatangoda muguru kuti tikwanise kuchengetedzeka. Nhau dzacho dziri kuitika zvisina kugadzikana, vanhu vese vakutongochema bhozi takaifunga kuti yeni moyo ndiye hwani aiita kana kuti chitiko icho chaitika kuiria kwana yeni mo chete, but tikuona kuti guru yacho yese hatisisina munhu atichaimba naye parizvini pakurarama. Munhu wese hatichatomboimbana kana pakurarama kwedu unyangomamisa, nekuti uyu makatarisa kuti paukama hwavo neuwandu hwavo kuuraya kwakaita muntaraunda. Saka kana hama yako chaiyo inogona kutongokumukira. Zvinova ndo zvimwe chete zvakaitwa naenimo kuna tete vake nevazukuru vake, nekuti manzwi atikuitawo futi kuti ikoko kwacho kumairiya kwana enimo kwacho vazhinji vacho vari kukanganiswa vane ukama futi naenimo wacho, ndomataura kuti zviri kuitwa. Ndakambonzwa vamwe vachitotaura kuti pa21 vari kunzi vakashayika 19 hama dzake. Ndomatauriro azviri kuitwa. Aiwa, tinotenda nehurukuro yataita. Tinovimba kuti pane zvichabuda pavakomana ivava vazvingazolidha kuti vazive kuti vakabatana here naanimo zvitsva kana kuti vakazviitawo vari vega, uye kana vakazviita vanga vaine dakarei nanhingirikini namufundisi. Izvozvo zvichaita kuti mangwana tizonzwa nyaya dzechoti vakabudisa chokwadi chokuti kudii, vanga vaine chinangwa chipi pabasa ravo ravakasvika pakuita iro. Aiwa, tinotenda mukoma. Zita renyu hatisi kutaura nekuda kwekuti vanhu vaakuvhimana munharaunda yamugere. Toda kukutendai nekuve neushingi hwokuti mugone kunge muchitaura nesu kunyange iri nyaya yakutyisa kuti utaurawo kana nemedia. Maita basa tinenge tichibatana, munenge muchitibata panhambe idzodzo toona kuti zvakanaka. Maita basa mukoma.